Right, creating the money. Ukaona mukadzi akuuya newe kudai chidai mbaina chete kuratidza kuti pane zvimwe zvisifamba zvakati saka ubvunze isu kuti arikuda kuti andibudire pachena pakuita sei chambomusumudza kuti iwo auye muno mudare ndochaari kuti iwo taura amaiwa anopinda mbao vanokura dare mahara vakurira kutoona nyaya yabvira kare yamusiyadziswa amai vanopinda mbao vanokusvika pamba retu ini ndakasvika pamba musobve time 0 ndinamba 11 wasvika wadhapa aparati shaudi saka pekambomisa chana so ndikumbira regereva watamai anopinda mbao uno rimwe here zuva raukambenda namai ambao rachitaura kudirwa pachena wataura zvavanoita havatindira kudirwa pachena saka uchavada here kana kuti hauchavada pavaipinda pavatora masapinda kokumwakazisa ndiani vane kangani vachipinda mubhawa zvamunoziva ivo teerera zvakakawandisa wainyararire adaibotaura nenyamo dzacho sisi vake varikopana sisi vataura kuti unodire pachena ndokuda kuti unogara kuti very good titaure kuti vanhu vanogara sei kumba kwavo ini magariro avanoita vanhu ava kazhinji kacho vamwini havasvike kumba kwavo kazhinji pavanonetsana ndinoshedzwa nevava kuti mama uyai kuno vamwini baba vari kunetsana nani namama kumba ini ndakapedzisira kuzovaudza kuti vamwini nyaya dzemidzi ndanenda nadzo kumba kwedu hakuna chamakabvisa ini ndichitsvaga iti rori muise munhu murori neni hamuna sadoko momuperekedza kuna baba vake kuchitumbisa ndopatakapedzererana wati wewe amai ava pane kakawanda uchivaregerera iwewe vachienda kubhawa iwe usingaendi handiti nhasi nonguva yareba amai avachienda kubhawa zvaunoziva iwewe wakuti nhasi hauchaita sei pane zvaiuya naamai ava zvawaibhenefita zvaibva kubhawa nhasi kubhawa kuye kwanga wakatarisira kuti kwamazukonguva refu kwakutibuda tokanaka nhasi amai ava vakungouya vasina chavakabata vakuva hauchavava ndomuonero wangu wendikuita ini amai avo pavaibva nguva yese refu yawadhonza navo vaiuya nezvinonaka chitai vamabhoi pindai zvinyumba tirare nhasi kubva wakuye kuya kusina chichaura
wakuti iwo wauchada mukadzi ndizvozve. Ayo, marambira andikazina ndeyekuti unofana kusiyana chese tiri wakaita. Ndikuona life yangu yaizidenge. Kwewewo zvawakambobvumira kuti amai ava vaende kubhawa. Aiwa, ndinobvumire. Aiwa, nekuti ndakubvunza mubvunzo ndikati inini iwewe une nguva yakareba zvakadii amai avachienda kubhawa iwewo zvamunoziva ukati kakawandisa. Iwewe unoziva here kuti kubhawa inzvimbo ine hunhu, saka rakazi bhawa ine hunhu usina kuita zvakanaka. Sei wakaregerera zvinhu izvo zvichiitika? Aiwa, ndina kuregerera. Ndiye vamwe vaitsvaka kuda kuti gadzirisa pandikuona kuti munhu iye anopesera amwe. Aiwa zvemwana. Ava vanoita indirect tokadirect. Iweyo wakambomuudza here mukadzi kuti usaende kubhawa? Andakamuudza. Akati kudii? Apa ndikuona anoaje. Amai, makati kudii? Ita anambubvira atombondudza izvozvo iri zvarikutaura izvo zvakutondipomera. Full stop. Amenoba. Handiendi ma. Amumwa. Hongu ndomwa ndotenga njimira pamba. Ndokuendawo kumapati kunenge kuine vanhu. Alright. Mani makore mangani nemumwe? 21 years. 21 years. Hongu. 21 years mani makore mangani? Ndinonyanya handina kumwa zvakanyanya. Makatanga rini? Ndakatanga zvamai manje. Manje. Hongu. Alright. Munoziva kuti umai wakabvira kumahungu. Umai. Kuratidza umai wokuba wakabvira kumahungu. Ndina mai ningi zvakabvira kumahungu. Ndine baba ningi zvakabvira kumahungu. Koyo kana matanga machembera zvakadai so mari makore mangani chini? Ekunwa. Ndakatanga zvamai manje gore rino. Mukuona semafambira mubiti. Rwendo rwenyu rwakafamba sei? Kufamba sei? Ini pandandichinwa ini ndasinganetsani navo nekuti ivo havagari pamba. Amai aisizvisi ati muri kuona serwendo rwenyu mafambira nemereji ini ndikuona zvisina kuda zvakanaka. Hazvina kumira zvakanaka. Muri mubhleme here murume uyu makwira dare ndimi majajimenti nyaya yenyu makwira murume uyu dare asi muri mubhleme here kana achiti namukadzi chada kuona upenyu hwangu Hongu ndomublema. Ndinomublema nemhaka yekuti murume uyu haana kutombobvira andikudza kuti inini samwedu uyezve ndichitanga kugara naye. Makadziswa nani? Naiye ndowandaitoenda naye kubhawa tichienda tese kwaigara mai vacho kwakatuma. Mati mamene kubhawa. Makadziswa naye tichienda kubhawa. Ndadziswa naiye tichienda tese kwaigara mai vacho kwakatumba uchidwa kei. Saka ndiye akakudzidzisai? Ane nguva yakadi yakudzidzisai? Ina nyatsoziva nenyaya yekuti nazvimupinde umbwa macho. Vakadora ndakunzwisisa mambo vabvunza kuti murume wenyu makambonwa naye wawa here. Ndikati hongu. Ndokungatadza kumunepa. Mamazodaro makati ndiyandaenda naye kubhawa. Chienda kukatumba. Padeni unogona kutadza kuti. Aiwa kubhawa ndakugona kuita naye. Asi taitenga tinonwira kwamai vacho kwakatumba. Ndozvapa kuti mai tingarambe chitenderera. Uya ndakutaura vakakusaura tichapangana. Ndochasaura zvitedza. Ndozvopa kuti mbenyu ive nemutsimunasi. Kunwawa. Zvamunozviita mwana wawo. Munhu wese ukaona munhu wese ati ndichamunwira wawa. Ende zvishuwa kana anwawo zvishuwa. Anobva atozvitowo zvaaita sei? Zvamuenzi. Mwana anobva atichamuputira foni. Kana aomba jaenda sei? Saka imimi zvamunoita mumba kwenyu zvichada kuziva. Because munowanzi mukukota kana maita sei mama. Kana isiyo issue iri panapa munobudirwa pachena. Handindizvo. Indikufudza kuti imba yenyu iri paZambega. Nokuti uyu ati chinhu chimwe chete chaita nyaya yekumwawawa. Ndizvo zvakashama. Ndo chinhu chete chakanesa imba yako. Ndicho chete. Chinozvo chinhu chinoita kambani newawa. Saka nyaya iripo yewawa. Saka ini ndinoda kuti ndikuwirirana nemamai. Uyu zvaakutaura kuti achakudai asirizvo. Asi zvamangurira mudari. Muda kuudzwa pamutima wokugadzirisa.
ndozvare zvobarimo nhasi kana todzoka rimwe zuva kudzoka kuzorambana zviri pamutemo ndokunge taura kuti imba yaisuda sei function inini ndo maonerangu inini amai sisi wangu ndikuti doro rorapasa imba yenyu ndizvozvasha amai akaregedza mukadzi wako ndizvozvo aiwa dambudziko ndirori vanoita chifamberi ndakubvunza nekutazobata ukanomurachipinda tuka kwanenge achigoita nezvei ari kuwawa sisi watanoziva vanonwasi vanitonoshezva last week vakastroka kubva vakati vakatembedzana austroka nokuti problem yaina nguva mune 3 months ndinetsana yaanetainaisisi yaanetaina but iwo pakatanga kupakaona nokuti iwo hausati waendesa pfuma kwate zvako saka unoona kuti matambudziko ako nhasi so ukushaya kwekuachemera ukushaya kwekuchemera nekuti atezvara hawaziva kana ukaita noise ukungoperera kuna sisi chete sisi havasi ndo varidzi vomwana mwana uyo anovaridzi vake nokuti kana vakamutaura kuti zvauri kuita stop anomira but sisi mwana anenge uri vavo pamusoro paizvo zvanemuka isava vaitaura pandiri vapedzisira vachitiva kana vaona kuti munhu wangu ari kunetsa saka rori uise zvinhu zvako zvese inini ndokuperekedza kumusha kwete sadomu ende hauna chavakabvisa ndozvikubvunga nevavo wakaroora here mukadzi ada kukorekta panzi sadombo pake vati nokuti hauna chawakabvisa nokuti dombo wacho hauna nokuti kana ukaroora ndo panowanika dombo asi kana usina dombo kungandomumara dombo kuti handi ndiperekedze usina kumbopa chinhu toda kuti tione ndikutenda kuti vabata maareas anebasa asi amai vari kuzvirovera imba yavo rezvibhakira saka toda kuti tidzokere kuti pakuzvirovera imba yavo rezvibhakira nokuti amai ava tembo kune vanhu vasina anasa dombo dzimba dzichinetsa dzikadziiswa asi chifamba amai ava vatongoruzvowo munhuwo zvakasiyanasa avasisa kutsiga minowo handizeina dzangopawo mukana vatatu ndotaura nyaya pamusoro nyaya ndikuona hombe dakugadziriswa kana amai nababa baba chokutanga hamuzi makwira dare dai mamurimi makwira dare maigona kubatsirwa kunzi mimi murambe mukadzi asi akwira dare ndimukadzi ari kuti magariro anda akuita nababa haachandifadza nyaya hombe iko ndekuti amai mimi muri kufanira kusiya kupinda mubhavo mobatsirika kuti musha wenyu uita se baba wopiwa mukano kuti vadzokere vaende unoona kuti unhu hwenyu hwe hwachinja here mabva mudare muno ndinobvunzawo kuti amai vangaiti mubva wapinde asi ndinobvunza kuti pavakapedzisira kumwa doro vakapedzisira rini ini pandakapedzisa kumwa doro but 1 weeks hatongoni maine stress kuti mumaso nokuti murume anga abuda mumba akabuda last year katondotone 2 years murume abuda mumba achigara kuti aiye ndaitota mazuva asingauye murume ndo nyaya yamukauta ndezvayo iyoyo ndo nyaya dai baba vasakuita unotinda dare rezinopa mukana daisakuitokonya taiziya se mamungazive mambo nekuti nani chatanga ndateerera zvamamuchitaura inini kuti ndime hwava inyaya distress ende inini mubva wanasingapinde asanyekera kuti ini ndaipinda mubva ndaituma vana ndishotenga doro rangu zvinwera pamba kuti ndiwane hope zvanzi kana muchida kuti imba yedu igare zvakanaka chibva marega kumwa doro nokuti hapana munhu wakadzi arega kumwa doro abva afa nokutanga anosenda ndichirwa nadhokota chirwere chako ichi ukarega kumwa hwaunofa munomuka mama vataura kuti zvivhitivhiti zvamuri kuona izvi zvanyangadza dare redu kuti kwabusu
inumber one chiuri pakuti inumber one kuramba navanhu tinenge tinofanira kuti vanhu vatinotonga munomu kana vakati hatishandana nokuti ya uchatoga upera hatidaro zanzi minenda munekerwa kuti tichakutaurira kuti auya kuno iwoshamu zvakabhuya kuno kudhara watakani saka tinokumbira kuti chimbotambira zvatataura kana zvaipa uchazodzoka wotaura kuti one mukadzi wewakuna tigarei nezvaari urunizvisiri vakuru vakati one haarwiri vanotokosha haarwiri piri haarwiri kana yaatatu ukandibvunga musenda akuzungofu nokuti wandiziva saka rineidarinokutange nhasandi chiteerera zvataurwa saka toda kunzwa kuti imi maamai munoti kudii nezvataurwa nemumoyi ati iye nyaya yarinetsa kumba kwedu ndeyehwako saka imi mukuzvitambira sei munogona kuzvitambira munogona kuregedza hwawa zvachose zvokuti hamuzonyadzisa dare rinori muchizouya nomumoya kuti munhu wenyu uye tarisai muone zvaakuita awanenge akasitika mubhava nokuti uyo anenge ane mukana ndimune mamupa mukana iwo ane chokutaura anenge achitaura kuti tarisai munhu iwo makati hamusi uya kuti ndisiyane naye awanikwa mubhava akaita se mazuva anenge ane kuchenjereka munotorwa pikicha muri mubhava makatodhakwa zvino chinonyara panapa isusu saka tokuti imi mukuzvitambira sei Ini ndazvitambira unoregedzera mambo doro noregedzera mambo kutuka uka iye aiwa kutuka hongu mambo tinotukana ndozvinhu zviviri uyu ndikubvisa munoziva kuti kana munhu abuda kumba anotsvaga mascapegoats vakawanda anonongedza nangana asi iye anenge akakareka kaari kuwanda nako ndikusvika paari ndiko kutuka moregedza kugara kubudai muchini anogara kubudai togara tese pamberi pa Nai mamazi kudzangu ati murume akabuda gore rakapera. Kubuda ndiko kusaita bonde here kana kuti kubuda kwakuita sei? kubuda kwokusaita bonde nemunhu kusvika pareshi Ivo vachigara vese. mune vana vangani tine 2 tine vaviri vakura sei mumwe ane 13 years mumwe ane 8 years mwana 8 years saka pakukura takapai mamuchipoka raisaka nhaundi ungaidza kuti andogara neni because zvimwe zvinhu zvekuti mama muchiramba ubatsirwa daramuchira darinokumba vanhu ane magama agona kupewa mukaita but mama muchiramba muzamaramba panapa bawa mama muchirenda muchiri mwadoko muiri yekuti uya kubudawo panzira kuti aibindike ndiwodidai so chipo kuti mama muchiti uyu zvaabudawo inorega ndikudiwodidai zvinokuita sikuyasitotana mumba dai mamutaura aichiwa kubvawa ndinoenda kubvawa nokuti nezvikonzero zvinoti dai nyaya yapira kudhara toendawo Saka murume wewe wandiona ine weakness. Mukadzi abvuma pamberi pedare kuti doro ndinosiya ndikutuka. Bonde ranga uchimunyima pagore rese muchigara mese. Zvinofanira kuti zvidzokerwe pakare. murupa instruction muziti tipape pasiri right mukamba instruction anogona kutadza kuitambira ndokuti pamwe iyeiwa ane problem yake munhu pabondere mukadzi weiva kubva mune unhasi kwenyaya iripo aiwa dati unomukabondere here zanhasi kuti mukadzi wenyazi weyanhasi apinde mumba imini ndo zvaunobvuma munokwanisa here kuda nhasi unopa mukadzi wei zvakwana mumba unoona munhu aiwe shamwa ukambopinza mudare usati wewewe kana iwe uchiti dazi utangoona unhu hwako unenge wakuzitora because dare rabata nyaya dzichiitika kumba kwako iwewe uyo akawanikwa ane mhosva
dzaanofanirwa kuti aita sei agadzirisa. Pakupedzisira achitoti achapfugama pamberi pako ukumbira ruregerero pane zvaanga achiita sei achiita, tobva tanyatsoona zvishuwa kuti munhu kana akasvika kumba kunoita zvinhu zvine vaamai chaivo chaivo. Amai, ugamai. Nenda. Ugamai msali. Sasa Mungu ingine Sasa Mungu pamza. Unakuwa naye. Sasa ndio kai. Baba wangu unawaza style mana wewe. Vanasi. Asiyo ndio zvakuti munodai. Zinyaya dzakafanana dzandazvitika tuku. Kozi vanhu vese vakateerera. Nokuti musi womuchadzoka mudare munongosangana nevanhu futi ivavo. Vanhu vachazokuitai munhu mumwe amangama. Ati kuti isusu kumbirai regerero panosva. Dare raona inini ndine mhosva. Nyangwe ndini zvangu ndakakwira chii. Asi dare rapa inini mhosva. Ukumbira regerero. Mudare hamna basi. Karea. Uno. Zamaita kumwa nokutunga. Ndizo apana munhu anogoda kupawa kuti munhu anopawa ari mukadzi anokutanga kupinda anonga kupinda mumba ndomufunga kuti akaguta kuti arakudzora nyebe aiwa shamani dzimai makubereka Asizowaona munhu wakavhunzwa. Kana uda kuda pfuma, kana usingamusenzi mhosva yangu. Kana weyi uchasvika mukanda uturere kana wawasvika. Na. Apachipusiya. Wozimba kana ndakuzoramba mukadzura. Ndakamubvunza pachivanhu chendaenda kumubvunza kuti kuramba mukadzura. Saka kunonembona naisikara. Ine munorora baba. Ava midziyo wegirasi. Unoputsika. Amushaya kana gudo kuti sei nokunamisa. Kasi kana ukaisa kaukaendesa unodhura zvako. Zvakanyika kuti sei uzvipavaridza. Kashoma takaendesa. Wakundiziva. Zvakadhibana. Asi kana wakazviita wakaiwa baba wakashanda kaenda wakatishedza wakashaya basi wakawaikuziva basi wakangoita zvituone ngoga listi yako na alisi ukasema unongozika kumeso Diki zviverengwe zvezvimachamaningirika. Saka nyaya iri panhaisi yako. Plus kana uda kuvakadza dzako usanyopinza mari kumasitering yeko. Ini timing yangu kuti vanhu timing is wrong. Takamaomba chiriti chiripo. Iwo nhasi ukoya zvinopinisa dzadzi yako. Uchizotsvaga ground rako ramangwana. Garo ichisapinda mvura kana zvichienda sei? Aingoenda chiti sakaziya tinotarisa kumwe musi wa19 muri kuuya kungozvitiudza kuti mukugara zvakanaka here murarama zvakanaka here sezvo iwo wati akumbereke mudzimai wako andizozvo munotangira paka kusiyira imwe panzodzi yako imberi ende mugara pasi namai manzwa mai
uchigara kuti ndakamuwirirana unomboshaya zvakanaka kudzoka musana 19 muzvipapasi achimomira muchinda nhasi hauna nguva kana musana 19 hauna nguva mukana wako uchazowana awaita nokutera enda unosaina kuti une zvibvunzo unokwedzera zvakwana chienda tipe vamwe amasiya ndore